kuda unoburitsa painternet asi kuti mutora dzenyu shamwari dzenyu kana kuti hama dzenyu ndidzo shamwari dzedu nehama dzedu vanodzidzawo kwamuri. But maji kuna magaya magaya akabatwa uchicha haana chinhu ari pawaterfalls ka haiwa totovaziva vese musati taure zvikuru ava vakatopusa vakadhakwa ndo vari kunyepera kuti vakatumwa asi kuchechi kwedu vanotaura vachinzi vakatumidzirwa kunonzi kutumidzirwa nekutumwa zvakasiyana. Magaya ndiprofeti ndipasta chii n'anga anoita nezve mishonga asi anobva anyepa kuti ndiprofita. chechi yake inonzi chisita chacho chinogona zvimastika zvacho ndatukangana zvangu chisita chacho asi iri pawaterfalls pakadzika chitenda hapana zviripo but anozviti anorapa hapana itsotsi satanist ari muklasi yemasatanist iuyo. Saka iwo ndakaratidza Magaya video iyi iwochi kuti musatanist anokuroya unoziva asi kakundiroya kwacho majinguroya wakahubate pandiri woti isusu tiri vana vembeu yaJoshua manje tine moto watinawo futi pano kana tichifamba moto iwo unogona kubata mishonga yake yaanenge atumira kwandiri yobva yaenda kuna Joshua uko yaenda kuna Joshua iye apinda pasupu vapinda pasupu hazvinetsi hazvona kuita seiwa vanozvita kuti mapowers yoga mukatombovaudza kuti kuna Joshua ari pazuru apa unomuona sei mungomubvunza kuti kuna Joshua ari pazuru apa unomuonawo sei. But uyu Magaya atonetsa mai manje kupfuura ningi achadonha pasi paibaji achadonha sani naJoshua anodozora Joshua chiti hakuna mumwe munhu anodonhedza kuna Joshua 1 ari kugemura vese vane nharo. Saka mai manje tina Magaya tina Ebedengel tina Makandeo Makandeo naEbedengel vari kumbomba mai manje ingani vamusona kuti vanyarara kubvira pakafa kamwana kemiracle kaika pane kamwana kakazvara 3 days kaya kainzi kamiracle baby kakafa iko kaya kubvira pakakafa Makandeo atanga kudzikira zvinhu zvake sisa kutanga kudzikira apa wantaura silenga napedzisa kunzodara kumbumba kunonzi kumbumba kupera ndokunonzi kupera kuita fade away asi vachiriko vachiri kutora kamari mutaundi asi mari yakutora haamire vachazorora zvo saka tati 2014 chimbotarisai muone zvachaita 2014 hakuna zvisvino kune zvisvino zvirikuuya pamberi pemeso edu vana veZimbabwe. kukwenya anosurviva sei pasta wenyu kana asikatore mari anowana iye kuti anogona kutaurawo kuti certain amount akataura kuti munhu anouya panapa akwanisa kunipa $20 kana asina $20 pa $20 anokwanisa kupota achibhadhara $5 kusvikira yakwana $20 mari yake kunamata musango pasowe pachena pasina kana building paground chaipo paleveled ground ndo patinoona matiratiri musango mvura ikauya inongoti naye tiripo zuva rikapisa rinongotipisa tiripo tichinamata mwari wedu achingotinzwa mwari wedu achingotikoborera mwari wedu achingotiropafadza vaya vari kunamata vari mudhuri zvotishamisa ndezvekuti izvo vanonamata vaine nyoka vane mazizi zvidhoma zvikwambu saka zvobatsirani zvokomborerani ukakawanda uku kweduko kuna pastor kuchechi kwedu kukambuzima uko inonzi chikwe AFM ndiye mwainamata akaisa nyoka muchuno saka isusu tine munamata yatinopiwa yejecha yakaita seriri tinopiwa munamata tinongosvika panzvimbo yatongofungira kuti apa pakangofita kuti vanhu vemishonga ongomwaya jecha so jecha iroro rosara richifumura zviri ipapo. Saka pastor ukambuzuma anonzani AFM ikambuzumani section 4 AFM kumachechi kune machechi akawanda ikoko AFM iyoye ane mishonga yake anoshandisa nyoka zvinhu zviri mukati mume nyoka dzingwainenge iri muwest chaipo vanhu vachiona haioneki nemaziso evanhu vasina mweya inotooneka vanhu vanenge vatoratidzwa nemaziso emweya chaiyo mutsvene unotoona something kuti munhu ane chakati onyarara zvako maziso. Saka iwe wakaiona? Ndakaiona ndikatondotira uchechi ndichi ndaona nyoka pastor ane nyoka. Saka ione mweya manje aiwa taura kuti moto watinoisirwa uyoyo anditi minamata yatopiwa inoita kuti tione zvimwe zvisingaonekwi navamwe vanhu anditi tine pamwe patinobooneswawo zvimwe hatizooneswi zvese pamwe pacho tinotombooneswawo zvimwe
zvotututi zvivanu tozvinwanu saka nezvimwe zvinhu zvaunotaura hutyiwo here muupenyu wako handitaure pesi pesi taura navo nekuchechi kwedu kana kuti newe zvaungawa newe chete ko vanhu vachazviona avo vatyi ini ndienda kutongoti mwari ndianoziva ndozvisira mumaoko mamwari ndozvisira muna mwari saka mwari wako ndiye muombe ndiye muombe bhozi mwari akasika ini ndiakasika iwewo ndiakasika zvese pasi rese nenyika ndiakasika murungu ndiakasika muindia ndiakasika muchinese saka mwari akangosika maresis hope asi akati fambai mese musaiti zvesemana semana but imi munoshora ana makandiwana namagayana bhozi vari kubata zvakashata vobata urombwe vangada kunamata vachitora ropa revanhu votora kana simba revamwe vanhu vachishandisa mapavers evanhu kutora ropa kuti vaite mari ivo manje but kuita mari pane chakaipera kuti munhu aite mari yake uchitora ropa remunhu wamwa ropa remumwe munhu hatiti makazviona kupi izvo vanomwa ropa revanhu vanomwa wakazviona kupi une proof kamwana ke3 pasi rese panapa since tichizvarwa pakambozvarwa mwana we3 days unongoziva mwana we3 days chete kozvimwe ndo panotangira example yokuti vanaka manyanya kuroya bcause 3 days mwana azvarwa kuvese vaipomoni konzi kwakati kwadonha muroya ari musero vakambosungwa kaenda kujeri vova vaifeka kangari kwete vekubudiriro ava pane vakadonha vakawanda vamwe vachitupa vamwe vachienda vega kunotaura kwamambo kumaruzevha kuna goko vachitaura kuti ini ndinodya nyama yevanhu ndinobhuruka musero tine timu yedu tiri vangani takadai vachienda kwamambo kwamambo chakwaunotaura nditi mambo vobva tiende kumapurisa vaenda kumapurisa vanotaura kwamambo vobva vanzi chiendai kumba vakavadi kuiswa ujeri vanhu ivo saka unofunga kuti kune munhu anobhuruka murusereri mishonga uchizvibvuma pane mishonga bhozi tiona kuchechi kwedu ko kuna vamwe vanenge vachiti vaona kuti vabatwa najoshua vachiroyaka anenge akunzi uya nezvinhu zvako zvauchishandisa nditi uritoona chiani tumaruseri tutete mwana anenge ndiroke muti mwana zvimwe zvisinganzwise bakatwa ndire muti mishonga inenge kaiswa mujira reretso karusero kakatoya kakawanda munhu ane karusero kake taura kuti ndomanda ichigara ndichienda chifamba nekarusero kangu kakachena kuti mpfuu katoka kanozorwa cobra pakachipenya karusero wakambozviona ivo hausatika saka uchizvirambaramba handibhilive nezvemishonga hauzvibhilivha nditi zviriko handiti handitomboda kuzvinzwa handiti but kana usikada kuzvinzwa ka munhu akataura nezveuroyi ka neni hatiwirirani akataura kuti kune muroyi hauwirirani naye kana akataura kuti akuroyiwa ndogona ngomusiya achitaura ndopaanogumira ndopaanoperera asi iwo dai kuri kutika wakamboenda handiti kuna joshua kamwe chete kuti ungonoona zvinenge zvichiitika weko ndinoenda nokuramba kwako kwaunoitaiwo kuti hakuna varoika umboona kuti saka chiri kuitwa pachii uda kuti ndinotsvage chikwa kuna joshua umboona kuti kuna varoi aiwa iwana kutaura zvevaroi handomboda kana kumbozvinzwa kana kuzviona bcause handizvibhilive saka chero ukazonzwa kuti apa pane zinyoka raonekwa rari ranhinga utodi kana uroona ndorionerei ora kana wakadaro zvezvi ndo zvaunodawo asi chiripo ndechekuti vatoriwo bcause pane vamwe vari kurwara neaids dzavo nehiv votanga kutaura kuti akaroiwa nanhingi naamai vake nachichi iyo uchinyatsoziva kuti kurwara thats why ndiri kutaura izvozvo before that ka mumwe munhu wandakambona akada wandakamboda kunzwa achichema bambo chema last time muna 2011 pandakamboya zvo achiti chema sezvakutaura chiti moms achikuti moms kuti mayazi german achiti chitaura aingoti inini kuchechi kwandionamatawo ndingodzoti kurwara kwako pamai vako vanotamba nevamwe vanhu vanoroya mureni menyu imomo chichichichi saka ina handichatrust moms chichi ndikati haiwochi iwe ingonamata bambo zvimwe zvinhu zvinogona kuitika zvandokuudza muupenyu ndezvekuti vamwe vanhu vanogona kunga vachiroya zveshuwa asi vanogona kutoda kutotekana kutotora kana samoms vako futi voda kutoshandisa mai yako vasingazviziva mai yako voda kumuka nawo saiwo unozouya uchechi kwako anogona kutadza kuona mani ubva ona kunga mai vako ivo vasirivo vari vamwe vanhu vako vachitoda kutoshandisa mai vako kuti vapinde muchikwata ichocho
ndozvandakamudzidzisa saka iwo unofunga kuti handidi wati amai vake ndi amai vani vako vangofutika handiti saka kana vaida kumuroya vakatadza kumuroya sei ari mwana biki zvinoitika manje ndezvekuti mwana amai zvavanoita kana vachiroya so vanogona kuti mwana wake anenge achimuroya achimisa zvinhu panyama achimisa zvinhu muviri achimisa zvinhu muviri zvinokura naye zvichikura ainazvo saka paanenge akukura paipai akukura manje vanenge vakuchipota vachiti mishonga vaiisa pamwana vachiita kuti ishande zvavanoda manje kana vachida kuti mwana wavo asaite mukadzi vanoita kuti asaite mukadzi kana vachida kuti aite mukadzi varova neimba imomo vachitukana vachirambana vanongozviita kana vachida kuti agare nemukadzi zvimwe zvekuti vagare nemukadzi vasaite mwana vanongozviita vanongozviita sekuti mishonga yavo nhiko dzavo dzavanenge vakaita pakuroya kwavo vamwe vanoroya mwana achifamba asingafi achirarama for 30-40 years bhozi kuchechi kwedu uku unogona kungonzwa umwe munhu achitaura kuti mwana uyu ndakamuroya for 40 years but nhasi akuya panapa vakutaura kuti ndibvise mishonga yandakaisa inini asi 40 years dzese apa ndingani tinaye ichishanda pazvandoda paari saka unozvibhilivha kuti akaroyiwe ani ngomwana wataura iko zvikurewa zvinogona kuwanika zvishaike but kwete kuti azoti naningi zvezvakuda aine proof yezvinhu zvacho zvezvakunyatsoda aine proof bcause kungotaura kuti ndakaroyiwa naningi wakunyeperwa kuchechi kwako pane chechi kupi amene aiti ndonamata parufaro apa pamapostori parufaro indikatomuti but mapostori parufaro penya paka anenge zinganyatsoita chechizwambuka uchinyatsoda parufaro stadium ndikati kana uchinyatsoda zvemapostori ka dawambuya kwangu ndogara chitomuti haudi kuenda kuneneri kwangu nhasi chikuti mazuva ano ndakazorora ndisikuda handozotanga kunamata muna machi ndozotanga enda kuchechi muna machi saka munhu anonamata anomira kunamata azviiti ipapo zvatondishamisawo uye apa ndamubvunza nhasi ndichimuti ko handi chimbosiya pako apa timboenda kwangu unonamanamatira tinoita kwedu sandobati ndakambomira saka wamira ukufungei hati pane zvimwe zvandinogaya yati saka kuti ndichizodhiga zvaari kufunga ndinoti ingatoita problem ndingazoita zvazvandakuda ngati alright kana wakuzoda ndimboenda newe kwangu umboona difference yekunamata kwenyu nekwedu that's why ndisikaende kuchechi because vanhu munonyeberwa kuchechi iwo ukauda kunamata zvinamatiri ungasongopfuga mako uchinamata mwari kana uchinyatsobhilivha kuti mwari ariko asi kana usikabhilivhe manje inge ritori dambudziko futi kubhilivha kuti mwari ariko hakusirwa kuenda kuchechi ukabhilivha kuti mwari ariko ukabhilivha kuti mwari ariko pane pamwe paunenge watotendwa naiye wacho mwari andingatokutenda pamwe pano kuti mwana agutsikana kuti ndiriko because iya pamwe azvitaridza kumira kwake kuti haangangovepo panyika ega iwe anenge atokutenda ipapo ukatobhilivha kuti ariko usina kutoenda kuchechi kwacho unozati kunamata kusikutsinzinya kana kusave kusachengeta chinhu chakaipa mumwoyo kana kusachengeta zvinhu zvakaipa mumba mako kana kusave negrudge nemumwe munhu pamwoyo pako apa ndokunonzi kunamata kana kuti munhu akatadzirana newe nhasi iwe usazvichengete kusvikira kana 2 days kana 1 day chairo kana 3 hours chaicho because mwari anoti isu chidzidziswa tonzi ukagumbukidzana nemunhu usachengete chigumbu for 3 hours because ukachichengeta for 3 hours mwari akutoti kana wanga uchinamata akutodzima chinamato chako kana kuti minamato yangu uchinamata yega akutoita yasviba because wachengeta chigumbu for 3 hours mwari anoti gumbuka uchidzima chigumbu mumwoyo mako zvobva zvatopera ko vai vanotadza vachiziva kuti ari kutadza obva anokumbira regero kuna mwari ndo vanorambwa mwari because iwe unyazotadza uchiziva kuti uri kutadza obva uzonokumbira regerero ema muchimbonyazoziva chakaita kuti uyo anonzi Pope Benedict aresign kunonzi kuVatican City pane akaresigna last year ainzi Pope Benedict so akati kana makuappointa the next musandidedze henyu kumafunctions acho ainini handatongosiyana nazvo iyewe ndiye anoziva shamu yajoshua iyewe arohana iye uya ndiye ari kuziyadzoiziva iyewe haasida kutaura chokwadi kuti ndakarwana ningi asi akangonzi iwe ndozvaunoita here iwe kana uchinamata ndozvaunoita zvisi chichi anditi abva atakakurohwa abva ati ndichadi
izvi ndakangosvikawo zviripo vakasiya vakanga vachizvita vakazvita ndovakazvita ini ndakangosvikawo zviripo saka inini ndageza maoko raiti ndatadza mwari ndiregerere ndakubuda mazviri abva asiya hayi bo uyauya ndiakanzi ashama yajushwa chaichai manje iye uya kana muchida kunyatsobvunzurudza deeply iye uya ndiakarohwa manje hamaita borasta